Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe story yandakatumidzira nezuro. Nyaya iya yakatumidzirwa namukoma vedu avo. Vakanyora nyaya yavo, then mushure mekunge vanyora nyaya yavo, vanhu vakabva vatanga kuti haiwa nyaya iyi yakawandisa zvirahwe nenyaudzosingwe zvimwe kuda haisi yechokwadi. Saka mukoma ava vakabva vanditumidzira mascreenshots hoping kuti muri kukwanisa kuonawo mascreenshots pamascreen enyu. This was a conversation yavakaita neuyo murume wekuvatorera mudzimai wavo paTikTok. Saka regai ndingoverenga 1 or 2 then mamwe mamessages acho aripo hanzi but don't worry rinodambura musungo, let me finish what I am doing for my mother, you are going to pay. Ani and vanhu, you are lucky, I promised you and it is my last time, at least you know, be aware. Vako handituki asi vachazokutaurira oro iwewe uchazovataurira. I respect vanhu vari responsible. As for you, modzi yawakadyara yeruvengo, muti wacho wazomera. Usada kuzviita murume wa name hidden nekuda kwekuti iye name hidden ndiye anoziva murume wake. I think that I have done talking. Then ivo vakabva vazopindura, then iye uyo wekuvatorera mudzimai akabva ati inini handiite zveTikTok, you are wrong, find something to say. Ndokubva azoti mukadzi wako ndakasangana naye munzvimbo inonzi Bethlehem, you don't even know what you are talking about. Then ivo mukoma vakabva vangoti okay, it is fine, vakatumidzira chiemoji che-thumbs up. Ndokubva vati chirungu wangu. Then uya wekuvatorera mudzimai wavo akabva ati izvi zvekutaura nevanhu vausingazivi, trying to paint my name, hazvikupi anything, you are just a helpless person. Wakatuka mai vangu and I am holding my breath on that. I am just waiting for a second. Ivo mukoma vakabva vati kudai usina kupwanya wangu musha paTikTok, izvezvi ndingadai ndisingatombozivi vako amai. Then iye uyu wekuvatorera mudzimai akabva ati handite zveTikTok, now everyone knows kuti unonyepesa. Then vakabva vati saka makapenga mukuru. Then ivo vakabva varesponda pamessage iyoyo vakati I can show you kuti ndakaita sei, I am waiting to see what you promised me, then I'll figure how to end this, but name hidden is going to be my wife, and according to me I know kuti makarambwa kudhara mukatoita kumuteverera akakuudzai kuti ndiri kukusiyai. Then ivo vakabva vati chirungu wangu. Then uyu wekuvatorera mudzimai akabva ati mangwana chaiye uyu name hidden mudzimai wako ndinenge ndiinaye. Ivo vakabva vati good for you boy. Then iye akabva ati itai zvamunenge magona nenyanga dzenyu, kana mazopera bag tobva tazokurakidzai zvazvinoitwa, because I come from a royal family wangu, my roots are very strong, handitembe munhu ndega nditori mukono. Vakabva vati bring it on, ndakaenda kuchikoro, that is why ndisina babu sewe. Apa painge pachibvirwa mukoma ava vekutitumidzira message yavo. Hanzi just listen to people vaunoudza nyaya yaamai name hidden zvava kunokupandu. Hanzi just listen to people vaunoudza nyaya yaamai name hidden uzonzwa zvavanokupindura. Ichi chikomba chaamai name hidden chainge chichivapindura. Hanzi now everyone knows kuti unonyepesesa. Hanzi nechikomba chaamai name hidden, you are just a loser. Hanzi mukadzi ungamudiko iwewe nekuda kwekuti sikarudzi yako yatova ne3 good years isingamiri. Iwe mukadzi anotorwa anenge hanzi iwe mukadzi anotorwa ndeuyo anenge achitoda, and iwewe you don't deserve a wife as in name hidden. I am going to see her tomorrow. Ndikuda kutorera mapictures ndikutumire unyatsokuwana zvekushandisa kun'anga yako
blocking you was trying not to hurt your feelings since you are just a failure. Then ivo vakabva vati aiwa zvakanakai mambo wangu. Iye akabva angoti mangwana chaiye ndinenge ndiinaye. Hanzi, I love people who talk too much like you. I have time for you. I think you have it all. Let the war start. I have been silent enough, but you have crossed your boundaries. Inini ndinotya Mwari oga nekuda kwekuti ndiye oga anopa vanhu mweya. Then ivo vakabva vati kiki let's carry on. Zvikabva zvanzi nechikomba chamaidi watogara uri munhu wekuti hauvhundutsi, but I was trying to act as if I am mature. Then akabva azotumidzira a very long message chikomba ichi chamaidi. Hanzi, listen to me and listen to me very carefully, because tomorrow the information will be helpful. Nobody has ever threatened a lion and succeeded. I have eyes on you, boy. The dogs that bark a lot doesn't bite. You broke your own marriage and you are now pointing a finger on me. Let me warn you, and I am not afraid of any weapon you're gonna plot against me, because I am strong enough to fight back, and as a grown-up man, I don't run around telling everyone about my situation. Hey, zvakangoma hazvo. So ndo mamwe messages awo andakatumidzirwa namukoma vedu mushure mekunge vaita screenshots apo pakaparara marriage yavo. Zvakangoma hazvo vedu. Vanhukadzi, please ngatisadaro, because zvinhu zvakaita sezvizvi ndo zvinozokonzeresa kuti vanhurume vange vachizosvika pakuzvisungirira, because uchiudzwa zvinhu zvakadai so nemunhu anenge akutorera mudzimai wako, zvinhu zvokuti zvinorwadza. I wonder kuti ivo mai guru, where is she right now, uye vanofila sei about this issue? Please tell me what you think also in the comment section. Please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava comment section, because vakaudzwa mashoko anorwadza. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadiko mukomanashi, ndine nyaya yangu yandauyawo nayo pano. Chitupa changu vigai. Inini ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa. Ndinosenzawo kunze kweAfrica. Ndinogona kana kugara 7 months ndisipo pamba, ndobva ndazodzoka 2 months pamwe 3 months. Nyaya yandauya nayo, kana ndiri kubasa handina magemu andinoita nevamwe vanhukadzi. Ndinotomirira kuti ndinge ndichidzoka kumba ndozonyatsokuchifara namadzimai vangu. Makore 2 apfuura ndaisidzoka mumba muchifarwa navadzimai vangu. Munongozivawo mukoma kuti kana muchinge masuwana naadzimai mumba munofarwa. Zvino ndakati ndadzoka gore rino ndakapedza 14 days mumba muchifarwa. Taita onde kana kakawandisa usiku hwese. Zvino kwakazoti zuva rechi15 rasvika, inini naadzimai takamuka takaneta zvatainge tisati tamboita kubva mukuroorana kwatainge takaita kwemakore 12 apfuura awo. Ndaifunga kuti ndini ndega ndainge ndakarukutika, asi ndakazotonzwawo vadzimai vachidarowo, zvinova zvakatishamisa tose. Pakanga pasina chatakaita usiku hwapfuura, asi takamuka takaneta zvatainge tisati takamboita, zvisati zvakamboitika usiku hwose. Kuzoti ava manheru emusi iwowo takati tichatanga bonde. Takaita kamwe chete. Kechi2 nhengo yangu ndokubva yatoramba kumuka. Takazama kuimutsa, nhengo ikaramba kumuka. Kudzamara tati regedzai terare tizozviona kunze kana koedza. Kwakati kwaedza yakajamuka kumuka, kutotadza kumuka zvekare. Hazvisati zvamboitika mukati meimba yedu. Madzimai vakatobvunza kuti ko chiiko chiri kuitika. Ndikati handisi kana kutomboziva kuti chii chiri kuitika. Kubva musi iwoyo kusvika pari zvino dambudziko iroro harina kuzopera. Dzimwe nguva inoti kana ari masikati inomuka kuita simba, si inozoti kana yamira kudaro inongokwanisa kushanda zveraundi imwe chete, ende haizodi kumuka zvachose. Manheru ikasimba ukati utange mutambo inobva yatogona kutofira pabasa ende haizomuki zvachose. Chinondishamisa ndechekuti kana ari masikati inoti shandei, asi manheru anenge ari ma1.
pane mukadzi anogara muvakidzani wedu, murume akaenda, saka anowanzokuuya achikumbira zvinhu kuna madam vachimupa. Anokumbira kubva kumadomasi, mari, maairtime, mafone charges nezvakadaro, tichitomupa. Zvino dambudziko redu naadzimai rinoitika kana mukadzi uyu wepanext door aripo. Kana asipo masikati zvinenge zviri nani. So akazongodzoka kumba manheru, ndipo pacho pekuti bonde rinenge rava kusatobuda zvachose. Hatichaziva kuti dambudziko redu rine chekuita here nemukadzi uyu wepanext door here, kana kuti riri kwandiri. Kana paine anoziva zvimwe zvandingashandisa kuti ndidzokere pandainge ndiri, tinokwanisa kuzobatsirikana. Ndiwo mamiriro enyaya yangu awa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu. Panotyisa ndeapo pavati hanzi kana muvakidzani wangu asipo, ndipo pazvinoita sekunge zvinenge zviri nani, asi kungoti kana akangodzoka kumba usiku, hanzi kutoti bonde, hanzi bonde rinobva raramba kutomuka zvachose. Kuti amai ava vepanext door kuti vane mubobobo here or what is going on, please let us talk about this issue in the comment section. Tikwanise kuvabatsirawo mucomment section mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma Nash, I need your help and nevedare renyu. This incident took place almost 2 years ago, and ndiri kunzwa kurwadziwa. I was referred to a zim guy anoita zvekutengesa mota, so I gave him my money after I saw kuti dzevamwe dzainge dzauya. It gave me confidence, but after I gave him the money, it has been story after story and he keeps making excuses. I know kuti ndakavarwa, but I am failing to let it go, knowing kunetsa kunoita kuunganidza mari and then munhu ongoitora just like that. It is just cruel. Pandiri kuda rubatsiro ndepekuti kana paine vamunoziva anokwanisawo kundibatsira kuti mari yangu inge ichidzoka before I fall into another pit rema-advices andiri kuwana anozondiita kuti ndinge ndichiita kunge muroi. I don't want that, but kana paine anoziva kwandikabatsirwa to get that money back pasina kuzokuvadza munhu, then please help me. Ndiri kurwadziwa. Let me know when you post. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Just imagine kuti apa unenge waunganidza mari uchiti ndikuda kutengawo motikari, then motikari iya kuti motikari chiuya, motikari haiuyi. Wakambotengawo anything here online mushure mekunge watengawo anything online, then ukabva wazovharwa mari yako, you can come to my inbox, then you tell me your own side of the story. Zvakangoma azvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu manyaya. It is very confusing kwandiri this thing mukoma. Zvakaitika kwandiri, this is about 4 years ago, apo pandainge ndichiri kuzimu. Right now zvangu ndava kurarama ndiri muno munyika yavatorwa inova iri South Africa. But what happened to me is that inini ndainge ndina vamwe sugar daddy avo vandainge ndichidanana navo, vaindichengeta mukoma zvemhando yepamusoro. But pane imwe Valentines, so pavakazondipa chimwe chiteddy bear mukoma, vakati vandipa chiteddy bear ichi mushure mekunge taenda kune imwe hotel. Then the next morning ndakabva ndazomuka ivo vasipo. Dhara rangu iri rainge rangomuka rangoenda risina kana kumbogara, randiudza kuti iro rainge raenda kupi. I then took the cash iyo ravainge vandipa as well as taking that beautiful teddy bear. Ndokubva ndazodzokera zvangu kumba. Ndakazoti ndadzokera kumba mukoma, ndakatanga kutemwa neumwe musoro wandainge ndisina kana kumbonzwisisa. And this thing, it still confuses me even up until today, because ndainge ndichangobva kuma periods, then I started vomiting. Ndakati ndavomita kudaro, I then found out kuti I was pregnant, and mariwo yekuti ndinge ndichienda kunotenga ma pregnancy test aya anotocounta ma weeks ndainge ndinayo. Ndikabva ndatoona kuti I was 3 months pregnant, and for those 3 months dzandainge ndiri pregnant, I never even felt anything moving in my tummy to show kuti I was pregnant. No sign, no what. Ndakangotanga kungorutsa on the following day
soon after inini nedhara iri taenda kunospenda our Valentine night at this other hotel irimo muCBD muHarare. Mukoma, I was only pregnant for 1 week. The following week mukoma ndakati ndichienda kureview ndopandakabva ndaunzwa nadoctor kuti hanzi I was not pregnant at all. During this time I had tried by all means kuti dhara iri ndinge ndichiribudza kuti ndo zvainge zvaitika I was pregnant for him aisabatika zvachose. Ndaitomuona kutoti uyo munhu ari online but mamessages angu ainge asingatombomavhure. The day randakaudzwa kuti inini the pregnancy had gone missing ndipo paakabva andifonera and akangoti ndichingobuda madoctor ndokubva atondiudza kuti he was waiting for me outside. Mukoma, ndakangonzwa hana yangu ichirova ndikati ko wazviziva sei kuti ndiri kwadoctor kunoko, because I had not told him kuti ndainge ndiri kwadoctor vapi. Then akangoti I just felt kuti ndo kwauri. Mukoma, ndakangobva ndangomuudza kuti I cannot do that, handisi kuda kuuya kuzotaura newe, please just go. Ndokubva aenda mukoma. Ndakazoti ndichisvika kumba then ndipo pandakabva ndazonzwa munin'ina wangu achinditi hanzi chiteddy bear ichi ainge achiba murumu mangu, then ndokubva azotanga kutamba nacho, asi iye akati aenda kuloo kunoita wet. Paakadzoka she then found out kuti chiteddy bear ichi it had gone missing. Takachitsvaka mukoma all over the place and takambozvibvunza kuti imbavha here yakaba chiteddy bear ichi, but we could not even understand. Saka iye munin'ina wangu ndingangoti ndiye munhu mukuru wekuti at that time aikwanisa akatora chiteddy bear ichi akachiwandisa, but still she was not that type. And kanzvadzi kangu kadiki mukoma at that time kainge kaine 3 years, painge pasina mukana wekuti akaba chiteddy bear ichi akanochirasa somewhere because the doors were locked. Iye munin'ina wangu ndo zvaanoita when she is alone at home, ndo zvaanoita, anoloka all the doors. The only window that was open was the window in her spare bedroom. Saka ameno mukoma zvimwe kuda pane mumwewo akangonanavera chidhori ichi ndokubva angochitora, but what is the purpose of stealing a teddy bear? Kusvika nhasi mukoma, kusvika muzuva ranhasi mukoma ndiri munhu anogara achingozvibvunza mibvunzo yakawandisisa about that teddy bear that went missing, that was given to me by that sugar daddy uyo wandainge ndichidata. Soon after tanetsana, then the item that he had bought for me just went missing, including the pregnancy mukoma. Kungoita nhumbu here inongonzi une nhumbu apa, nhumbu yacho ichinzi ine 3 months, then 1 week later then the doctor says that it was a mistake, you were not pregnant all along. I feel so scared whenever I think about this story. Currently zvangu ndiri muno muSouth Africa, but hii upenyu mahwani mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. She is only 21 years of age. Apari kuti ndo zvaakasangana nazvo izvi. Please let us speak with her in the comment section.